makadi wadiwa watariri. Tinofara kuuya kwamuri. Takunzirai mukoma Slimie. Vari pano paDawn Entertainment ndo Pabase Dawn Entertainment iri vamboti tsikawo nhasi tinoda kugadzira chinjumbe namukoma Slimie vayazotisapotawo saka tinoti tine zvatiri kugadzirirai rambai makazitarisira mukoma Slimie hamenoti mune 1 or 2 ere mashoko munoda kuudzawo mafans kuti vazive pane chinhu chatinoda kugadzira chinhu chima 1. Right, pane poto yatiri kubika collaboration muHarare. Saka tiri kuti garai makachengeta data mutakunzva vari kuuya vari murodi. Icho. Yeah man people, this is Busy Youth out at the Dawn Muchada Entertainment. Right about now tina mukoma Slimie, Mambokadzi, then Yemurai. Panapa yangu is freestyle time, you know. Yeah man, ndikati mukoma Slimie, chimboterera biza chimbane ndimi. Pamangoma ine ndiri muvhimi kwandabva kure somitela again rega ndimbotamba nema freestyle kusimba kudai ndabva nekujimi ndati ndingotanga neka freestyle amena siri kunakirwa nehairstyle I'm the king angari kuexile rega ndimbora freestyle Sindisa baDawn Muchada Entertainment. Subscribe, like, comment and share. Bye bye now fancy talk. I love you. My Mrai. Bye bye. Takuna gadzira chidombo.